Kutaura kudai so, aiwa ZANU PF Politburo amuna kumira zvakanaka, makonzeresa bopoto, makonzeresa hovhiyo. Nekuda kwokuti reassignment yakaitwa mnangagwa yema-ministers awa yakonzeresa kukakatanwa. Vanhu vakati aiwa mnangagwa aida kungoisa macronies ake family nema-friends aiwa kwanoziva kuti ndokutouchline kwanenge vachikwanisa kuluta ma-resources. Sandapinda munyaya izvi zere ndopanda kuti bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tichipinda munhau pane press statement rinobudiswa mnangagwa aiwa achiri-assigna ma-ministers according to subsection 1 of section 104 of the constitution of Zimbabwe. Aiwa vanhu vakomplera toona kuti pana patwitter hendo anozi majera chero sanoyanyora achiti ndizvo zvaibva paukira mnangagwa mupolitburo here izvi. He has made sure the Minister of Mines has gone back to his boy Winston Chitando. Winston's ministry is responsible for mining concessions which he dishes out to ED's family and cronies. The one who had taken over hana ndo mashoko anoyanyora panapa. Saka titesa press statement tinoona kuti aiwa Winston Chitando ndiye angari amongst ma-ministers ndiye akaappointiwa achinzi ndiye Minister of Mines and Mining Development. Samure Zimbabwe chimbotudze mashoko atagwa namajaira jairos aiwa munhu ari influential zvingaiti patwitter hendo. Saka chimbotudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu kusangana no subscribe kulike pochanotina on the bell icon. Tirombo charo mabvisa ndokupa pano paZANU News Live.